Vadikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Maisamba Show. Matiri kutarisa nyaya yeruregerero, nyaya yesori. Izwi diki diki asi rinogona kuparadza musha, rinogona kuvaka musha, rinogona kuparadza kana kambani chaiyo. Asi tisati tapinda muchikamu chino, regai ndikuyeuchidzei vadikani nevateereri kuti COVID-19 imhenyu, ngatiregei kuidherera. Nguva dzose ngatigarei takapfeka mamasiki edu, takavhara mhino dzedu nemiromo. Mukaona chimwe chazvo chiri kunze, mapfekai vana vadiki, haisi saizi yenyu, motsvaga saizi. Ngatigarei tichigeza maoko nemvura inochururudzwa ine sipo. Kana tapedza tosanitiza. Kumhoresana kwamunoita kwokubhigana kwekudai, zvese izvozvo hazvikodzere. Uchiranai kana muchimhoresana, kana kumhoresana nemuromo, nekuti ikoko kakubatana, kakubhigana, kakugokorana ndiko kanokanganisa utano. Regai tiende mberi nenyaya yedu. Mike Gondongwe. Mazita, nyaya iri pano zvechokwadi inonakidza. Inoda kuti inyatsorohwa chaizvo chaizvo, nekuti vanhu havatonyatsoziva kuti kunonzi kukumbira kururegerero kwacho chaiko chaiko ndekupi. Makamboona here imwe nguva inonzi iwewe chingonoti sori zvipere, tukanzi asi inini ndakadai ndakatadzei, munhu ongomanikidzwa kuti ingonoti sori and so forth. Saka munhu akaenda ondoti sori, anodzokako pamwe matomupa mutoro, anodzokako atooneka kuremerwa kuti saka ini ndini ndauya ndabvuma kutadza, asi handina chandakatadza. Ndinoda kuti ndikurudzire kuti pakadaro ipapo, ngatiitei semaitirwa yakamboitwa nemumwe murume ainzi akakumbira ruregerero, asi mukumbiriro waakaita akatoti baba itovaregererai nekuti havana chavanoziva, pane kuti aende kunobvuma kuti ndini ndakatadza iye asina kutadza. Vanhu ngatizonyatsopaongororai. Tikada kutarisa, pane kumwe kutadzirana kwatingati muchirungu kuri panational international level chaiyo, yekuti unozoona vaya vakange vakatipamba vekune dzimwe nyika, pamwe unozoona vauya kuti tazonyatsozviongorora, tazviona kuti zvatakakutorai tichikutengesai tichidi takanonotsa kubudirira kwenyu, takakonzeresa madzitateguru enyu, zvese zviri kuitika izvi pamusana pekuti makazongozvionawo zvako nepamusana peunhu hwatakaita. Vanhu ivavo kana vauya kuzokumbira ruregerero, zviri kuda kuti zvinzwike kuti kana vati vakumbira ruregerero ngavachitibatawo sevanhu, ngavachitiwo kana tataurawo votinzwa kuti tataura, kwete kuti nekuti zvaitika kuAfrican country kana kuti kuvanhu vatema hazvina kunyatsokwana, ivo varivo vanotitadzira. Ndizvozvo muenzaniso wakadzama wapiwa naMai Gondongwe iwowe, wekuti pane kumwe kutadzirana kusiri kwemazera edu, ndekwemadzitateguru akasoenda, ndekwemadzisekuru nemadzimbuya edu akare kare. Asi mhosva inonzi haiorenai, inoramba ichingoya mumusha, inongoramba ichingoya mumusha. Kana vanhu muchinge mazotaurirana mamazera aya asina kutaurirana, Mai Gondongwe vari kuti aiwa kachiregereranai. Hapana wenyu akanga ari pahondo iyi. Vana sekuru venyu ndo vakazviita, vana mbuya venyu ndo vakazviita. Kandari munoiona sei? Nyaya iri pano muri kuona even nemafundisi chayo iri kutovaomera. Vanhu vanotisa maoko pamusoro. Taina unoti mufundisi ndakaremerwa ini. Ndakaremerwa mufundisi, zvinhu zvakandibata. Vari kutozvora zvinhu hazvisi nyore. Onko. Chandiri kutokumbirisa kana chandingati chinobata panyaya yatiri kutaura iyi, ngazvipe pamwoyo yedu. Tikaita zvinhu tichida kufadza vanhu, ticharamba tiri mudambudziko irori. Kufadza mutengi wedoro. Kufadza mutengi wedoro. Unokoita kumufadza but anwa adhakwa aenda, mangwana kuti anokudzwa kuti iwewe une nyaya nini, nekuti paya paanga akadhakwa achiti zvapera. Saka ngazvitobva mumwoyo medu. Isusu wacho kana tiri takatadzirwa, tive takasununguka kunyatsota kuti aiwa, pandiri kuona patakapesana ndepapa, nokuda kutopanzwisisa kuti chakazira tipesane chii. Mukati medzimhuri tiri kuzviona tiye zvino zvitaa kuti imimi nemhuri yenyu, ini nemhuri yangu. Vana vakuzonororana kumberi uko vakutodzwa nzi mukoma wababa wako chaiye buda ndibudewo.
Nekuda kuti ndakagara ndakati baba mukuru vanoroya. Mebho ndafambawo vaprofita variko kavanenge vakuudza kuti ndozvirimo mumusha menyu. Ende ukazvitarisawo zvisho zvobva zvaita chokwadi. Nokuti pane zvimwe zvaunenge uchitoona kuti zvisho zviri kuitwa nababa mukuru izvi, zviri kuitwa nababa munini, zviri kuitwa nasekuru nhingi, ndizvo zviri kukonzera dambudziko musha mangu. Saka kuti uchanaonaudza kuti zvonzwa ndinanga uroi, inotiita futi imwe nyaya hombe. Saka ucharamba wakanyarara. Pakudaro tiri kuparadzana. Vana vachabereka nhasi vachatanga kuzobvunza naye baba makaberekwa muri mega here? Nokuti pane imwe nguva vachazotanga kuti tisu chete ukaganda riri tiri panapa. Uzonzwa kuti kuna ganda rovamwe vanogara kudombo shava. Iye zvinezvi ndine nhamo yevana ganda rovamwe vari kwana Murehwa, vamwe vari kuHwange. Ndakatoshambidzika kuHwange une munhu anotopereterwa nezita rangu mutupo, tikataura tese takafanana. But kuseri uko ndofunga kune nyaya dzakaitika idzodzi dzekutama dzemumusha. Saka isusu sevanhu vanga vasipo, dai Mwari angotibatsira kuti tidini tiregererane. Ndizvozvo mashoko makuru tautaona baba Gandari kuti kuregererana muzvokwadi ndiko kunodiwa. Asi hurukurei kuramba achingotaura kuti kune zvimwe zvisingamedzeke, kune zvimwe zvichiramba zvakadai. Asi kurudziro yatinopa pano ndeyekuti kutsvaka makudo mugomo hamuwanza ashaya. Nekuti izvozvi mazuva ano kune hubatwa hwakawanda hwokunzi mazoshandirwa mazodini. Muri kunotsvaga zvinhu zvisiko. Munhu akaenda wenera akauya nekabhasikoro kake makuti aromba nekuti ane kabhasikoro kake azowana sei bhasikoro. Munhu akaenda kuchikoro akanodzidza tudhigirii twake akaita kamusha kake akatenga sei musha vamwe vasina ari kushandisa vamwe. Vadikani, ngatibvumei kuti vanhu vanoshanda nemaoko, Mwari vachiropafadza. Saka musangofunga kuti zvakanaka zvese zvakawanikwa nenzira isiririyo. Vamachakaire Mai Chisamba, mutadzi ngaaregererwe. Ndopadzokorera kuvateereri nevatariri ngavazive ipapo kuti mutadzi ngaaregererwe. Nekuti newo kunyanga anenge apoizena mhuri yenyu yamaguta. Aiwa, munhu ngaaregererwe. Ndinotaura izvozvo semuranda washe. Kuti mutadzi ngaaregererwe. Chinoita kuti ngana uyu asauye kuzokumbira regerero kana atadza. Vamwe vanofunga kuti kukumbira regerero umbwende kana kuti ndabvuma defeat. Saka vobva waramba akangoshingirira pamhosva pachivi chitadzo chaakaita kana kuti mhosva yaainayo. Enda unokumbirira regero, hazvina mhosva. Tine maexample evamwe anobuda kana manewspaper kana maredhi nematv aunonzwa kunzi akauraya mwana wemukoma kana wemunin'ina, kwete zvemishonga zvekuda kuchekeresa business, kwete zvekubonza aroya aiwa kutonzi pato haiwa vanhu vakauraya vakatobata vakaiwa vakataura ndanda haiwa naningi chaizvo inyaya dzatakaverenga idzi. Saka tiri kuti even zvasvika paextend yakaita seiyoyo, zvasvika paextend yakaita seiyoyo Mai Chisamba, kana munhu iyeye auya kuzokumbira regero nomwoyo wake wese, muregerereiwo iyewo. Ngaachinde anokumbira regerero anenge atadzira hama yekwake, ndokuti vanhu vagarisane zvakanaka. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa nababa Machakaire kuti vanhu ngavagarisane zvakanaka. Saka regai timbokutorai tikupinzei muwanano. Muwanano ndo imwe tsvakiridza yatakaona zvakare kuti imomo mune mahedmaster maviri, munonetsanwa imomo. Mai vakati chino, baba vati chino. Zviri nyore here kukumbirana ruregerero rwechokwadi muwanano? Munoregererana kusvika rini? Nekuti kana muri mukugarisana kweupenyu hwewanano, kupasaniswa nekufa. Saka munoregererana kusvika kupi? Mhosva dzamunoregererana ndedzipi? Vana, zviri nyore here kukumbira ruregerero kune vana vako? Zviri nyore here kukumbira ruregerero kune munhu mudiki kwauri? Kana kuti iwe uri chief executive okumbira kune mukomana uye anokubatsirai zvake kucheka uswa kuti ndine urombo, zvandaita zvii zvanga zvisiri right. Ngatisanganai muchikamu chinotevera.